Bedbridge man otongerwa kugara mujeri nemhosva yekuda kuedza kuuraya. Muri Zimbabwe ndinokutambirai pano pachannel yeWepaNext TV patinokupai maupdates akasiyana siyana. Uye kana kari kutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atenge tichikupai pano zuva nezuva. Kune avo vachada kuchererwa zvibhorani, tine kampani inochera zvibhorani nemutengo yakaderera kwazvo, vanokuchererai mvura kusvika vaibata. Kampani iyi inonzi Mwana Borehole Drilling Company. Inoita iyo borehole drilling, water survey, solar pump installation, tank and stand installation, borehole repair, uye inoita plumbing zvekare. So iwewe kana uchida kubata Mwana Borehole Drilling Company unovabata ivo pa 0777 482 709. Regen zokore zvakare 0777 489 709. Kana kuvabata ivo pa email yavo inoti mwaboreholedrillingzw@gmail.com. A distance is not a barrier. Vanosvika kwese kwamunoda uye vanokuchererai mvura yenyu kusvika maiwana. So muri Zimbabwe nyaya yandauya nayo inyaya yakaitika iyo kuBedbridge, apo mumwe murume anonzi iye Henry kuda kwashe piri ane makore 22 ekuberekwa wekuBedbridge akamira iye padare redzimhosva nemhosva yekuzama kuda kuuraya. Murume uyu akazama kuisira mwana poison. So kuda kwashe anonzi iye nemusi wa 28 May 2024 around kuma 4 p.m. pane mwana wechidiki WepaNext door pake akauya kuzotamba nemuzukuru wake. So mwana uyu auya kuzotamba nemuzukuru wake anonzi iye Piri akatora nguva yakareba aine chigumbu akatarisa mwana uyu nekuda kwekuti vanhu vepamba pavo pana Piri apa nepanogara kamwana vainge vambori nenyaya dzekuti vakambonetsana. So ruvengo iroro haruna kupera pana Piri. So Piri akaona iye zvakakodzera kuti angoita hake chitema aisire mwana uyu poison. Zvinonzi Piri akatora piritsi, zvinonzi izvo kuda kwashe Piri akatora piritsi ndokurisa muchigubhu chemvura ndokusheka ndokupa mwana uyu kamwana kamusikana kanga kazotamba nemuzukuru wake pamba pavo ndokumupa kuti anwe. Zvinonzi izvo mwana achingopedza kunwa mvura iyi akatanga kurutsa. Mwana ndokunoudza vabereki vake zvainge zvaitika. Zvisinei mai vemwana vakatora mwana vakamumhanyisa paBedbridge hospital kuti anoonekwa kuti chii chaizvo chikuita kuti mwana arutse. So mwana asvika iye kuhospital akaitwa iye matest ekuti aonekwe kuti chii chikuita kuti mwana arutse. Mwana akaonekwa kunzi ainge anwa poison ndo yaanganwa. So izvi zvakapa kuti Piri ange achisungwa ndokumiswa pamberi pedare redzimhosva reBedbridge Magistrate Court apo paakatongerwa makore 6 ekugara mujeri nemhosva yekuedza kuuraya, asi rimwe racho gore rakazobviswa ndokusara aine 5. Tisingazivo hangu muri Zimbabwe kuchine here vanhu vane ruvengo zvekutoti anokuisira poison. Kozi taiwanzozvonera mumamovie but ndikutoona kuti zviri kuramba zvichitoitika. Asi vanhu vaMwari ngatingoitei moyo. Ukaona watadzirana nemunext door kana neweukama regerera. Ko izvi zvekuzogara nechigumbu chekuti iwewe unoisira mwana womudiki poison asina chaanoziva chii. Kozi mwana angauyawo kuzotambawo nemumwe achiti aiwa ndimbotandarawo, asi iwe wotora mushonga wopa mwana. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbozeya kuti munoionawo sei nyaya yevanhu vanochengeta zvigumbu apa.